pana. Dangoti. Diti ga. Right. Ndikudze nyaya iri pano. Tinoti isusu judge not lest you be judged. Right. Most of you guys amunyanyi kuziya zviri kuitika musystem. System yakamira so. Munhu wese anoona ari musituation haana ngomuka akachuza kupinda musituation iyoyo. Munhu wese anoona ari musituation haana ngomuka akati okay mangwana masikati ndichafuma ndiri musituation iyi. Even waunoona akadivorsa, waunoona asina murume, haana ngomuka akangoti haadi murume. No. Zvinhu zvacho zvakamira so. Unopinzwa musystem. Zvizhinji zvacho vanhu vanopinzwa musystem, knowing or unknowingly. Right. I'll give you an example. Munhu anopinzwa musystem knowingly or unknowingly. I'll tell you why. Dichidero. Tombotanga nezvemadrugs. System inogona kukupinza mumadrugs. System unogona kuita. Unoza, if we were given a choice takazvarwa nevabereki vapfumi, but system yakatita tizvarwe nevabereki vatinavo ivana. Iyo same system ichatita tizvare vana vatiri kuzvara. Same system. Takatopinda musystem iyo kuti ubreach system iyo panotoda mweya mutsvina handizi panoda chii. Kuti ubreach system iyo uite bridge kubva kusystem iyo potoda njere. That's why sometimes ichiti vanhu vamunoti magold diggers vaya vamwe vacho havasi magold diggers, vanotori vanhu vari smart. Iwo wakanga waona kuti system yakakupinza muurombo, ukachuza kunoroora murombo, uri kuramba uri musystem. Handisi kuti roora munhu mupfumi, handisi kutsvakai vapfumi, but it's not stupid kutsvaka munhu ari better than you kuti akuroore. And it's not gold digging kutsvaka munhu ari better than you kuti akuroore. Zvinhu zvaitoitika even evolutionary, mhuka chaidzo dzesango dzaiziya. Do you know that mhuka dzaiva dziri strong ndo dzaiwana dzairoora, dzaiita vakadzi ndoti kwete kuroora. It was survival of the fittest. Raya rine mazimasuru ndo raita zibhuru rinenge chiita. System yaifavor the strong. Even kuma-slaves havaitora ma-slaves akaondoroka, vaitora ma-slaves akasimba. System. Saka system here is the same. Do you know, guys, when your child goes to a private school, they don't learn the same stuff. Curriculum here private school yakatosiyana necurriculum yezvikoro zvimwezvo. I'll tell you why. When someone is going to a private school, mwana wacho anenge achidzidziswa kuti item run a business in future. Wenyu mwana kana achienda kuchikoro kwamunoenda arodzidziswa kuti kana agoshanda kuMcDonald's, agoteerera ashande kuNando's. Vana vari kuprivate school vanodzidziswa kuva andigona pronounce entrepreneur and whatever. Vanodzidziswa kurana nyika. That's what is not even ku UK kuno. Unogona kuona kuti mwana wese ari kutonga nyika akaisa akaenda pafetis apa pafeti vana 20 blay baba. Zvikoro zvavakadzidza kashoma kuti uite zvinonzi zvakaitwa gobhora. Tunisia gosa. You can't bridge kuti wabva kumbare sana tiara vakabva kumbare vakazobudirira vakadidi. It's 1 in a million. System inokuchopa. Even yo vanenge wabvisa kumbaro kamensa private school, unomuona ikoko kwanenge ari ikoko ka
kuprivate school system ichiri kumudya takadai vana fidzo nyange tikada kubudirira sei mukati pamaferere karuzevha kanongoonekwa asi mufesi uyu chifidzo uyu ane karuzevha system iripo haibude system iyo system vanhu vazhinji nyange ukandibvisa ukandiisa kupika ukandipa billion kasystem kanondifolowa 50 cent uyo anoonekwa achidya chingwa akauya kuna achidya chingwa nebhanzi newe asi ndi 50 cent ane mabillions system entrepreneur ndiziya izvo zvipronounce chero mazaza ndore but kuti ubreache system iyoyo panotoda effort haungo iwo kana uchinyengwa uno munhu tsvakawo munhu ari nani kana uchida kubreacha system ndakuudzai kuti kupinda musystem unopinda unknowingly vamwe vacho topinda through magenes vamwe vanotopinda hereditary unogona kupinda madrugs iwo hereditary nokuti sekuru vaiva nemadrugs uchingopinda wodopinda musystem yemadrugs nyange wangada zvabva uri pastor ukazvabva uri kumamuslim wadobuda musystem yeupastor panotoda imwe breach yakasimba. That's why mtoona kuti munhu vanhu vazhinji vamunoti vemadrugs. Let me tell you, for example, drug addicts. All these people are not my drug addicts. Do you actually know that the stuff that they're addicted on is the same stuff that you get in hospital? Morphine yamunotora muzvipatara ine ma-ingredients ari kunetsa mumastreets waya munovana cocaine handizi yangu handisi kunatsa handina kugoogle but I know it's the same stuff. Ukatotyoka iwo vanokuisa iyo vana morphine iyoyo kuti uite better. Why are you not addicted? Because they monitor how much they give you kusvika wapora woita win you off. When I broke my leg I was so addicted. Morphine is so good in your body when you're hurting. Unotofila kuinzwa kuti iyi morphine yakupera wotonzwa pain ichiuya and it's addictive. But they are trained, my nurses will tell you that iyo morphine is the same iri kutogwa mastreet and that one you get in hospital is so pure. It's very, very pure. It's pure drug, like top drug. But you get given nama doctors because ziripa counter you're getting that morphine. Ona umwe munhu ari kuzviinjecta uko muchimuseka muchiti ari addicted already isystem yakamupinza maaddiction. Then wanga uri rich vana wakambona drug addict rinobva kurich family nedrug addict ramunoti junkie ere havana kutombofanana. Vamwe vacho vari monitored iko zvino vari kumadrug addicts ari kuSouth Africa avo rinoseka muchiti vanotora bronco vanodididi nemadrug addicts ari kuUK akatosiyana. VekuUK vanotoenda kumwe kwakusenda kwavanonodigwa achitopiwa ari pure vachiitwa win off even though system ichiramba. Chinokanganisa kuUK ndechekuti wakaera wangopinda mujere wadopinda mune imwe system hauchaemployeki. It's very, very rare kuti munhu apinde mujere apinda musystem yezvejere agobuda. Kana wadopinda musystem yezvejere uchibuda mujere you are unemployable uchidzoka ivo panodowa mareference hauna job rakamboita so you end up just going back again kunoba wodzokera mujere. So you find kuti munhu angopinda mujere anodzokera mujere achipinda mujere achidzokera kujere pinda mujere achidzokera kujere. Saka vanhu vamunojaja vamuchiti yeye vakapinda imomo nesystem even those who are too big vari kutadza kuluza weight. System yachona mai vaidya makibhabhu baba vari kudya makibhabhu matombo ari kura hapana kana aimboenda kugym atopinda musystem azvara musystem pamwe macho majeans. Wambona zvimaindia zvavakumusha zvezvo zvazvine matombo akadaiwo zviri rich zvine matombo akadaiwo zviri musystem. Kuibvisa system yekuti uibreache system yekuti futa iyo hunge watonoroora tumwe tuvanoti ruskini vane system yokuonda wosanganisa zvoita uyu vana venyu voita in between zvimwe zvinhu. We need to breach isusu tega kutobuda musystem tega kutoita effort yokuda hanzi it's not always the case though. Panyaya iyi hakuna munhu wese ari musystem. Munhu wese ari musystem akapinda musystem hakuna munhu akavolunteer kuita drug addict. Vanhu vese vamunoona vanowawata pamafacebook vachidini pane zvisina kumaintainiwa ipapapo. Dzimwe dzenguva pafacebook papapa istress akapinzwa musystem and musystem omo mune stress system yestress.
unomona dzimwe nguva anenge achiita live akabata wine yakada so akusi kuti arozvifarira ka inoti akapinda musystem antonida someone kumuburitsa musystem imo ende haubude zvokumhanya ka unotonida effort from whoever haubve muhabit imo usina kupinda mune imwe habit haufani kuti usiye imwe habit varungu vanokucreatera kuno kunyika dzakati budire vanokucreatera tumwe drugs tokureplace zidrug riri kukuurayira vokucreatera vana nicotine zvimavhepa zvanongovhepa handizivi yangu zvimwe kuti zvikukipe busy because haungangosiyi kuti siya drink iyi wondinyima mukumbi kana ndanchimwa mukumbi unofanirwa kundipa mvura something to replace mukumbi pande ndichimwa ndichifunga kuti mukumbi ndichido you're winning me off. Unoona vanhu vaya muchiti vari addicted to Facebook. Problem haisi Facebook, problem isystem yavari. Some system kwamuri kuti habvi pafacebook iloneliness. Wakanga wapinda musystem yeloneliness. Anointed Laura, how are you? Wakanga wapinda musystem yeloneliness iwo ukasaziva kuti musystem wakapinda muloneliness unobaika nokurapa vanhu pafacebook, unobaika nokutsiurwa kuti ibvai pafacebook ndo iri kukonzera. Haisi Facebook iri kukonzera lonely, zviri kutisunda kufacebook ndo zviri kukonzera. Vamwe vanhu vakatanga Facebook after divorce, vamwe vanhu vakatanga Facebook after vashaya varume vanovaroora. Deme vakawana varume vanovaroora vamwe vachona pafacebook vangasingaende. Vamwe vanhu vakatanga kuzoenenza magaro avo vashaya confidence yekudi yokuti vaimpress vanhu. Vaimpress vanhu vagodi vagorogwa, vamwe ndigonzo ndikanaka ndiwanewo murume ane mari. Vamwe vacho vakapinda musystem vakanyebegwawo nomunhu aipretenda kunge ane mari vakaitisawo numbu atopinda musystem. System yeizvozvo kuti ubude manje kupinda kuri easy but kubuda manje kubuda kwakapenga. How do I come out? Ndichazoita neimwe live yekuti how do you come out from the system. System unofanirwa kuzati wakaipinda sei. Kana iri system yekushaya bhuku, verenga mabhuku. Are you talented enough kwete kuita zvausingagoni? Unotanga kuverenga mabhuku. Zviripo zvimwe zvavanhu zvakasikwa zvisiri zvemabhuku. Nyange ukamupa mabhuku manovhel maencyclopedia hai kana asiri wekumabhuku asi kumabhuku. Find your talent and get an idiot to pay you for the talent you have. Hence the issue that if you go to jail, you are not employable. It's not always the case because there are many companies who take those from jail and employ them. They gain experience, so many of them. You know this, of course. I'm sorry, so many of them. Because it depends on what you macho wakaenda waita sei. And it depends on what you wapinda mjere momo waka join a system mjerere. Or some of those people that you see that come back from jail employable, they go there, bana Buju Banton wakaenda wakatanga ustada. Buju Banton came out atwane degree rake haana kugumira pa vachidzoka ari kuto performer. I'm more smarter now. He's performing but he's now smarter. Ukapinda musystem, pinda musystem wobuda uri smarter. Ukapinda mumvura, ukabuda mumvura usina kudzidza kudhidha. Uchazonowira mune imwe mvura unofira mvura. Wakapinda mvura dzidza kudhidha. Wakapinda system yauri dzidza uri papo how to survive. Ukanditora ino ukandisa kusango kunina shumba unogona ndwana ndadwa millionaire ndakutotonga shumba. Those people who you see vanopinda mujere vozobuda vava employable, they didn't just go in jail and just sit like this. They went there, started studying, developed some courses, tried to do other things. But most of these black ones, some of these, when they get there, they face racism. Trim system racism. Munari employable, really. Listen, it's like if someone is black, let's add another thing, gay, and maybe drug addict. He suffers discrimination in all the... He will suffer discrimination because he's black. Then he will suffer discrimination because he's gay. He will also suffer discrimination because he is addicted to drugs. So when water, you can... Men don't say, oh no, we don't live in a racist country. No.
How many times you walk out up a bus stop? Where you from, man? They're just saying where you from because the one going out in black. If you were white and if a Polish guy is sitting next to you without talking, it's when they start talking they hear the accent. Then also, where you from? So that system here, we can never ever breach that system. We can try, but we'll never breach that system. Where are you from? Same in South Africa. If you're quiet, people that's just think men of Zimbabweans look like Zulus. The moment you say the marker, passport, at least there is the same color. Here, the passport you're carrying is your skin. Your skin, no matter how much you try, they will always ask your kids where you're from. Someone is bound to ask your kid. It doesn't matter how good the accent is. Where you from? My kids have been asked several times, where you from? Oh, we're from Scotland. Where you from? Never. So this is the system you are in. You can't come out of it. You can attempt to. The only way they can do, be more talented, be a Raheem Sterling, play football, and be very, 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 encourage them to do what, find an idiot to pay you for what you're good at. You find something that you're very, very good at. This system, even ukatora vana vako ukavaendesa ku that's what they tell you. The UK law is anti-discriminatory as long as the person discloses conviction. This is what they tell us. The real system, deep down there. How many jobs? We are psychologists. Are we not doing other jobs that isn't getting? They have a system of telling you, oh, someone better. Something, somewhere, pane a reward. Oh, vakaemploya munhu abva kujere company yako yenzi 5,000. You can't breach the system. Even you were right now, you can start your own company. Trust me, you will discriminate against someone amboenda kujere. Kanzani munhu akaenda kujere arova boss wake. Unoto haumuudze panomuzati you are very talented but hapana budhava. Zvakafanana nezvino ndikanzi pick team ndandiri coach. Ndichatosaidhira vekwangu unless ndiri stupid. Ndichatotanga ndikanzitanga company right now. So those system yacho nayo. Sorry guys. But